Makadi mhuri yeZimbabwe. Ndaoneka nyaya yakadiki diki ndakamirira mamwe mamonya nemabhaunsa vari panze nekanyaya yakadiki diki vamwe vedu vakasungwa vari mukati. Vakakanganisa zvikuru zvinozikanwa nemunhu wese nezvese zvaitika zviri mumaziso evanhu vese. But tauya kwamuri masikati ano tichikumbira ruregerero on behalf of vamwe vedu vari mukati vakasungwa nenyaya dzavo dzavakaita. Vanhuwo vanokanganisa munhu wese tine patinokanganisa mukurarama muupenyu. But mamiriro aita nyaya yakomana isina kumira mushe. Mumwe wacho Gideon arimo mukati haachanzwa mushe zveti situation yake. Tachitokumbirawo kune vavakanyanya kutadzira mapromoters kana chikwanisowo kutaura nemachairperson vese vari mubhodhi remapromoters, mukoma Joshi, ana mukoma Chippers, kana naivo futi ana mukoma Simba. Kana zvichibvira tinokumbira nemoyo wese tatambanudza maoko edu on behalf of vamwe vedu vakakutadzira vakakukanganisirai zvikuru. But kana maona tauya kudaiso kwamuri zvinhu zvisina kumira mushe, tanga tati tiuye kwamuri tikumbire rubatsiro. Kana zvichibvira mukwanise kumbonoonawo vakomana vada kutaura nemi mangwana kuremind, vari kukumbira ruregerero, vati vada kutaura nemi direct muone shuwo chavo kuti haiwa vari kurevesa zvechoro, vari kukumbira kukanganisa kwavakaita kuti vataure nemi muvaregererowo zvinhu zvisina kuvamirira mushe. Chikafu nesituation irimo mune kudzimba kune mhuri dzavo zvese zvinhu zvisina kumira mushe. Gideon sanyangori haachatonzwa mushe, kana kufamba hasikwanisa kufamba, zvinhu hazvina kutomirira mushe. So tanga tichikumbirawo kana zvichibvira chairman wemapromoters meseji yatatumira kana zvichikwanisa kuti svitsirawo namukoma Chippers, mukoma Joshua, mukoma Simba mangwana. Kana zvichibvira takumbirisawo vakuwezono vakomana kuremind vakumbire ruregerero, zvinhu hazvina kuvamirira mushe. Ndinotenda nekumirira kwataitawo vamwe vedu ava vakakanganisa. Tati timire semamonya nemabhouncers tikumbire ruregerero on behalf kune vamwe vedu vati vari kukumbira kuona vese vakakanganisira mapromoters nevamwewo vari kwavari vasiri kukwanisa kusvikawo. Shoko ndiroro, vati sori zvenyu nezvavakaita. Vanhuwo vanokanganisa pamwe pacho tinotadza kufunga zvakanaka. Saka tinokumbira ruregerero kune vese vatakakanganisira nemapromota, mukoma Simba, mukoma Joshi, mukoma Chippers. Tinochemawo kwamuri, tinoti kana zvichibvira mangwana musvikewo kuremind tikukumbire ruregerero, vakomana vachemawo zvinhu hazvina kuvamirira mushe. Tatenda. Udzai mufana uye kuti mukoma Simba, mukoma Josh namukoma Patson havana jeri ravainaro ravakavaka. Handiti mukomana yakasungwa nemutemo, mukomana yakafarisa akabuditsa banga kureva kuti izvo aida kutouraya, aida kutopedza upenyu hwemunhu nopfungwa dzaive nadzo. So for every action yatinoita there are consequences, and right now maconsequences ndo ari kusangana nawo. Izvo zvekuti haasi kumuka ari kutadza kutofamba, izvo ndo zvatakatomuendesera kujeri, kuti atadze kufamba, kuti atadze kumuka, because akamuka pfungwa dzake dzakashata. Woti 1 uri monya, woti 2 obvoita banga, wato a dangerous missile, a misguided missile, wato problem. Ndo zvatakamuendesera mukati. Aiwa, tingatisanganewo koti, mukomana tamuregerera, asi kuregererwa pamutemo zvinoperera kukoti. Mamonya muri sei? Muri sei mamonya? Ndine kanyaya kandati taure muno mugurupa jekerere, munhu wese achinzwa anokwanisa kubatsira obatsirawo, anokwanisa kuzonoona vakomana vari mukati umu anogona kuenda. Hanzi kunodiwa covid card rako, vaccination card nechitupa kubva na9 svika na3 ndo paunoendwa vakomana. But kana makutoenda hanzi munotonobhuka kuti muone makabhi. Gideon hanzi haasi kunzwa mushe, zvinhu hazvina tomira mushe kuremind uku. Hanzi akatorara ane BP, hameno zvimwe zvinhu zvataurwa, hanzi haasi tokwanisa kufamba.
atori mahwana anzi kuenda kutoilet chaiko ari kutotakurwa. Saka aishi akomana vanhu vanokanganisa toziye eduka, but vakomana ngatikuitei kunde kunde tipote chinona varume ava. Ini ndichasvika zvangu ikoko musi weThursday or Friday handipo, saka ndatopiwawo meseji nemwe munhu atondifonerawo anonzi Richi, aimbofamba navo anigadhi kwaBranson, achiti Gideon hazvina kumira musha, anzi ari kurwara mukomana, kumuka haasitomuka, kutoileti ari kutotakurwa nzi aende kutoileti. Saka Makabi kana matosvika makunoona munototusisa zita raMakabi, ndiye anozokudzai zvizere zvinhu zvacho, but mukomana Gideon hanzi ma1 haasitomuka, akatorara, haatone nguva akarara. Saka anenge akwanisawo kusvikawo ikoko, anenge achionyoresa zita raMakabi, ndiye anokwanisa kutobuda uzonzwa kuti ndiye angatotudza kuti chii chiri kunetsa nemukomana. Pando meseji andapiwa nemwe munhu iye achiti svike mbona mukomana hazvina kumira mushe kwaari uku Gideon. But akomana vanhu vakashungurudza vanhu ava vasina kunyebera akomana. Unoziva zvakaita iwo manu usofunga shamwari uri mubhawa handiti. Shamwari vakamira zvako mubhawa shamwari. Pamwe unotone munhu paside. Obva wachekwa mbamana afana ivava. Akomana afana vanga vanyanya. Kuzoenda kunoona propo ndichiende, of course tiri behind, tisi behind the scenes ka. Tiri kushanda zvakaipa kuti akomana vaziya hai inini ndati muna boys amana chipazi inini handisi kumboenda kunoona munhu uri mande neni handisi kudzora tsvimbo pasina handisi judge, and I stand with those who were abused. Ndo anza ndaudza kada handisi kumboita zvezvezvo. Kudai akamamisa uzati shamwari show yangu yaseo mhaka yaka vakatora mari padho, ndikatsukutsana nawo shamwari padho paya, lakini zvangu anoziva kuti hazoroveka. Koma mawiki bonds airwa mutaundi, mabonzi akarwa mutaundi akomana mana kuti nyika inari kurwadza mamonyo wokumamisa futi uota zvingani. Josh, hati nyika kurwadza worwa kuti mamonya.